Hello, vazukuru. Hello, maswera sei. Ngatingoshare live stream yedu handiti let's just share our live stream nevamwe. Ngatingoshare. Alright, ngativaudza vamwe kuti tatopinda pabasa. Ngatidaidze vamwe. Totodaidzawo vangu handiti. Okay. Ngatingoshare kune mamwe platform. Ngatishare kuFacebook, kuWhatsApp, tingoinvite vamwe handiti. Tingoinvite vamwe. Zviri kudidi? Maswera sei? Kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Right, pamusoro nhasi tina anonzi Emily Chikura, muzukuru wangu iye handiti. Hanzi mupfuwira hauna kunaka, ingodana naye natural. Musi unopera hazviiti zvakanaka. Abva atotanga nekutopawo pfungwa dzake. No, wagona muzukuru, tinotangira ipapo. Thank you very much. Right, hanzi nakudzi Ngirazi. Kudzi, waswera sei kwauri? Zvikudi muzukuru wangu. But vazukuru ngatingoshare, let's share our live stream nevamwe handiti. Let's just share our live stream with others. Today I'm going to be mixing. I'll be mixing with English, isiNdebele, Shangani. Which other language? I will try all the languages today. Why? Because I'm an uncle not only to the Shonas, but to everyone, to every Zimbabwean. So, okay, Princess Mam Tembe. Sawubona Mam Tembe unjani? Thank you very much. Thank you so much for coming, for your unwavering support. Right, Grace Chikuwa, zvakaipa muswa zvinopera, hazviite zvakanaka. Ndonyaya yatoda kutaura kuti tinzwa zvii zvinoitika. Kana Tete Rosie, hi Saint TV family, thank you so much Tete Rosie for your unwavering support. Molin Togo, yes, Molini, zvikudii sekuru vari right handiti. Ngatishare, let's just share our live stream. Ndokumbirawo muzukuru ngoshare kune one. What you do, you just go paneka aro kakada. Let me show you. Unongoenda paneka aro, then wobva watoshare. Unongoenda paneka aro akobva watoshare. Let's just share kune mamwe platforms. Let's just share our live stream. Ngatingoshare nevamwe handiti. Nhasi tiri kuda kuti titaure pamusoro penyaya yekupfuwirana handiti. Takambonzwa mwaimba vachitaura vakati kupfuwira rudo hakuurayi. Takatonzwawo vamwe vachitoti haini ndotoda anondipfuwire, zvitori right. Asi vamwewo vanoti akupfuwira hakusi right. So toda kutaura pamusoro penyaya yemupfuwira. Toda kutaura pamusoro penyaya yeshanje handiti. Mupfuwira neshanje. Nhasi toda kutaura nyaya dzakati dzamei, nyaya dzemudzimba umu. So hanzi mupfuwira wakashata naIrene Kanyange. Uyai titaurei. Handisi kuda kuwaste time. What I'm going to do, I'm going to put a link on the comment section there. Everyone is free to come into the studio. Basa ritotanga titoenda mberi. Waswera sei Placidus Gariano? How are you? Right, Grace Ruocha. Hanzi zvinouya nekuti makagarisana sei. Okay, wakuda kutaura manje handiti. Pakugarisana apa. Inzwai kavazukuru. Inzwai, ndakasichiona vanhu vachidyiswa mipfuwira, miswe yemadzvinyu, vachisanganisirwa nemudiwa nemishonga yakasiyana-siyana yavanopiwa nevanhu vakasiyana-siyana handiti. Yavanopiwa nevanhu vakasiyana. Ndakasichiona vamwe zvakare vachipiwa matombo eminamato, matombo kumasowe, vachienda kumasowe obva hanzi right, amai mimi ndiri kukupai munamato uyu.
kuti munogeza katatu kwemazuva matatu, muchigeza katatu pega pega panenge pouya murume wenyu mugeza kumeso. Akangokutarisai akakuonai zvinofamba zvakanaka. Anditi vanhu vanoita plan dzekudiwa muupenyu. What I've discovered, hakuna munhu kana one asingadiwo kudiwa. Anditi munhu wese anoda kudiwa zukuru, munhu wese anoda kudiwa. So kana uchida kuavoida nyaya yekudyisiwa, and people can do anything for love as long as achizviitira rudo, munhu can do anything. Anditi so ndiri kuti chii? Ndiri kuti vazukuru usamirira kudyisiwa chingoda munhu sewakadyisiwa kare. Chingoita sewakadya kare wongoda munhu zvisina kuda kudyisiwa. Because ukaona vanhu vachienda pamasowe vakawanda, madzimai ukamaona akawanda pamasowe, vana baba musingaendi, nyaya zhinji dzavanofambira, bvunzai nini, vanofambira imimi vana baba. Vanofambira, vanenge vatofamba nezita rako ipo paya kutoti munhu wangu bheta titomboita zvekutombofamba. So nhasi toda kuti timboidzea nyaya yachona, timboitaura kuti munoti kudii nenyaya yekudyisana. Nyaya yekudyisana nenyaya yekuchengera. Unoziva pane mwana baba ane ruchengera, kuchengera kwekuti mukadzi akabuda achingoenda pamagurosa kunotenga chingwa nekudzoka, anenge ari kumashure achinyangira, so achimutevera kuda kuona kuti achasangana nani ende achataura nani, ende mushopu machona achatora nguva yakareba sei naashopkeeper. Anditi pane vanhu vane ruchengera rwakadaro. Zvese izvi zvinenge zvichiitwa nekuda kwerudo wazukuru. Rudo runochiitisa vanhu kudaro. Anditi rudo runochiitisa vanhu kudaro. So handizivi wazukuru, handizivi kuti munotowo kudii nenyaya yatauya nayo panapa. So uyai mustudio tinge tiri tinotaura pfungwa dzedu kuti zvakanaka here kana ndikadyisa umwe wangu, ndichimudyisa muri murudo chaimo chaimo, ndiri kana kuti ndikaendawo hangu kumaprofita, ndogona kuti handikwanise kuita zvemiti, ndoda kuenda kumaprofita, uri kunonamatirwa kuti umwe wako anatsokukuda zvizere, asaone mamwe madzimai, asaone vamwe varume, angoona iwewe chete. Zvakaipa here kana kuti zvakanaka wazukuru? Kana zvichinge zvashanda zvakaipei? Kana zvichishanda zvine zvakaipirei? Kana zvichiita kuti munhu azongoona iwewe wega, isusu tobva tati zvakaipa, tinenge tichiti zvakashatirei vazukuru? Uye kana tichiti zvakanaka, zvakanakirei? Handiti handina ujamba Abigail, handina ujamba. Tanisati asvika. Handiti zviri kudii kwauri Abigail? Right, handina Matagumbo first pano. Maswera sei sekuru? Mupfuira hausi right sekuru. Kuraya umwe brain anenge asisa funge akuita zvoda ini. Right, iro rudo ameno wazukuru, munotowo kudii? Handisi kuda kunyanya komenda because ndoda kuti imi mutaure, togona kutaurirana kana comment section. Hapana chakaipa wazukuru. Kunzi naMatagumbo hanzi mupfuira hanzi hausi right because unokuwadza umwe wako brain anenge asingachafunga wakutomukontrola ndiwe. Handiti of which zvinonakidza here kudana nemunhu waunoziva kuti haachisina control over their own lives, even their own decisions. Haachakwanise kumeka madecisions, iwewe ndo wakumuitira madecisions. Zvinonakidza here? Ameno, ngatitaurirane vazukuru. Let's communicate. I've just dropped the link, mukacheka pamusoro apo ndaisa link. Uyai mustudio tinge tiri tinokurukura nyaya dzachona, tinge tiri tinodzidzeya tiri pamwe chete. Tikadzidzeya tobva tabatsirana. Handiti aripo umwe munhu ari kutofunga kuda kutodyisa umwe wake, kozoti atoripo umwe munhu akatodyisa umwe wake. Zvezvo vamwewo vari kuti imwe yandakambosangana nayo akadyisa murume wake, apedza kudyisa murume wake sezvataurwa nemuzukuru wangu Matagumbo, dzakabva dzarasika zvekutorasika chaizvo chaizvo.
ende munhu anga asingachatofunge zvakanaka akazopedza akurigreta kuti azviitirei anditi so zviriko zvinoitika asi zvakanaka here kana kuti zvakaipa. Right, tete Spiwe. Hello tete. Taswera tete tiri kukunzwai, maswera sei? Hello tete. Right, tete hatisati akunatsovanzwa zvakanaka ndini. Tete hatisati akunatsovanzwa zviri clear. Hello. I just wanted to bless everyone. All right, maita basa zviri kudidi, muri kunzwa sei manje? Come back again, then I'll come back later towards the end. All right, pakanaka tete. Okay, tete vati vachadzoka nditi. Right, so okay, ndiri kutsvaga macomments enyu. Right, hanzi naGrace Ruocha hanzi kupfuura kwakasiyana kana kuri kwekuti asanyenga unenge uchichengetedza imba yako. Right, munoti kudii vazukuru? Hanzi kana wamupfuura zvekuti asangoti pese pese paangoona dress asangonzwa kurifarira. Pane varume vekuti havadi kupfurwa nemadrezi so kuti drezi rikangodarika nepamberi pake zilongo ari munhu akangopfeka drezi haadi kudarikwa, anototi musandipfuure ishe wangu. Anenge achida kutomboti amai makadini, amai zviri kudidi, haadi. So hanzi naGrace muzukuru wangu, hanzi kana kumupfuura wachona uri wekuti munhu asangozotorwa nemhepo, uri wekuti avewo stable, kwanzi uri right, hanzi wakanaka zvisingaite mupfuura iwowo, because ndichengetedzawo imba yangu. Handiti ndichengetedza imba yangu. But varipo vamwe vakazoti vadyisa murume, aripo umwe mudzimai akadyisa murume zvinodhakisa brain dzabva dzadhakwa, akapedzisira iye ndiye anga akubuda achinotsvaga vamwe varume because anga akuona kuti murume wanda kugara naye haachanatsofunga. So kana zvasvika ipapo hatihuti uroyi here vazukuru, unenge usisiri uroyi here. Indaifunga kuti ukaona kuti munhu wauri kugara naye, wauri kudanana naye haasi kukuitira zvauri kutarisira, ari kufarira madzimai zvakanyanya, zvoreva kuti iwe hana basa newe. So why should you stay with someone asina basa newe? Why should you stay nemunhu asingakuvhalue, asingakukoshesi, anongoti pese pese ari kuona madzimai, pese pese ari kutarisa madzimai? Why should you stay nemunhu akadaro? Ukaona kuti iwe instead of kuzvinetsa wakuita seuchanobata mishonga ichakuvadza vanhu, kokungobva wongovasiya vakadaro zvavo mai vachona kana baba vachona. Because pakaipa. Because pane imwe futi ameno munoiona sei vazukuru, pane iya process inonzi chiko yekuteyana, yekuti hanzi yekuisirana loko, yekuti ukarara naumwe munhu zvinolokerana. Hanzi vamwe vanototi mukadzi nemurume haande shamwari, inini handidi kuhurira, uye uti handidi kuhurira, motoenda mese kune vanogadzira, unoti tese ngatilokewa, murume olokewa, mukadzi olokewa.
ndeumwe weyo munoitawo kudii? Toda kunzwawo makomenzi enyu kuti munoti kudii nenyaya yekuti tese ngatilokewe. Not kuti inini ndinolokewa iwewe uchiita zvaunoda. Munotowo kudii nayo nyaya dzekulokewa? What do you think wazukuru? So ndarega ndidrope link rangu zvakare. I'm going to drop this link again. Tirikutarisa kuti pana pamusha pedu tese kazukuru. Pamusha pedu ka tirikutarisa kuti tuye tinge tiri tinopinda mustudio, tinge tiri tinotaurirana, tinoonesana. Pandoda ndikuudze muzukuru ka, inini mafungiro angu handisi kuda, ndasikada kunyanyotaura mafungiro angu nekuti ndachida kunzwa pfungwa dzenyu. But inini sekuona kwangu ka alright, thank you very much. Hanzi na progress Diamond, hanzi naisekuru kana usingade haudiwe, kana usingade haudiwe munhu ida anokuda, asingakude siyana naye. I think zviri bo. Alright. Rega titore DJ Tsano. Right, DJ Tsano. Kule. Zviri kudidi? Ananda kubatai. Inda. Andonotiza. Yeah, aiwa ndimutiza maswere. Taswera waswera sei mwana wahanzvadzi? Aiwa ndaswera mushe kule. Kule. Ikatibvarure nyaya mukutaura nezvayo. Alright, ndo ndimo watatamirira. Tsano nakutoti Tsano. Kule nyaya yemuteuro handiti ka? Yes. Hazvina kunaka kuti munhu ashandise teuro parudo. Alright. Hazvina. Nepamusana pekuti remember vanhu havanzwisise chinonzi muteuro chi. Yes. Paunenge uchinzi muteuro paya dziripo nguva dzekuti munhu anogona kunzwa ngoni ende zvinoenderana nengirozi yako panguva iyoyo inonzi Holy Spirit pachirungu ya. Alright. Holy Spirit yako yavhurira panguva iyoyo kuti ango vanofanira kudai so kuti vagare nemudzimai wavo. Alright. Inenge yapo. Saka rimwe dambudziko rauzoitika kumaprofita ava imveti kuvanhu havachatye ende vari kutya kunzi havachagoni. Because uchiandastanda chiuprofita kana tingoti spirit dzimwe nguva inosvika ichikuudza kuti ndingakurwara. Ndosaka uchiona vamwe vaprofita vanotadza kuziva kuti zuva rakamisa accident. Alright. And then vanotozobvunza kuti kwenguva nzvaanoti anoprofita kose asina kuzvonda akuita iye achaita tsaona. Which means Holy Spirit iyo inenge isina kusvika panguva. Anogona kuzombokuudza imwe Holy Spirit yechokwadi yekuti yasvika panguva yekuti alright, Tsano vachapinda nedambudziko rakati. Iko ichasvika ipapo. And then ikapinda nedambudziko iroro vanhu vakutomupa mbiri kuti aiwa anogona. Alright, rega ndipe vamwe vapinda pachirongwa tinoziva kuti hanzi gamijana. Ayo, toda kutoti vange vari munge muri munotaurirana vachikupindurai zvamuri kutaurawo. Right, muzukuru wangu Reji. Saka ini ndogamira kuchirongwa. Kule muri sei? Ndiri right, zviri kudii? Malolo sekuru. DJ Tsano. Salute. Aiwa, have. Okay, sekuru. Haina ndina nyaya dzakawanda sterek, but I think central looking ma1 sekuru. Pakaipa. Sei wadaro muzukuru? Yeah, because kwedu ndokwazvogadzirwa ndokumusha kwandobva ndokwazvizere, but ma1 sekuru. Kungoti chete munoona ina hangu toda kungotaura zvishomanene handidi kuwanza bosi ndobva ndatange ndadena handima. But nyaya iripo ndeyekuti zvinodhipenda nekuti mukadzi waunenge ugere naye anenge akamira sei. Kana ukamuona kuti iye akamba nemupuhwira wakakupuhwira ruviri rutatu ukaona kuti unotofila kana mukadzi akakupuhwira sekuru. Zvinongodhipenda nemadzinza. But tingazvisapoti kuti zvinhu zvakadaro izvozvo zviri right. Amene kuti madzimai anozvitora sei.
but for in case kana achionawo kuti wemurume uri kumhanya of course anogona kuda kufunga kuti danga akupfuwira kuti achengetedze imba yake anomaona. But sometimes isiri solution inogona kugadzirisa problem iri mumba, because mukadzi anogona kuita dutununu kuita dzukununu chairo zvokudzamara wotozomusiya uchitsvaka umwe murume kunze kuti ugone kunge uri unowana kana chero zvemumba zvacho zvakakosha zvaunenge uchida zvinowanikwa pamurume, because murume anenge ambarera adandare. Because nzira dzekugadzira nadzo varume dzakawandisa ende dzakasiyana-siyana. Anomaona semanzwisiro nemaziro andinoita nhau dzemupfuwi. Alright, so ndiri kuda kuti ndibve ndakubatanidza magona. DJ Tsano magona maramba muripo. Muri kunzwa Reji ari kutaura nyaya yekuti nyaya yezvibatwa-batwa yemishonga imuri kufamba nenyaya yekuchiprofita. Magona mauya zvakanaka. Mauya zvakanaka. So tiri kuti kudii? Tiri kuti munhu kana akatanga kutrita, because varume moiziva kuti tinorasa meso vamwe vedu, tinorasa meso tisingachanyare kana kurespekta umwe wako wauinaye to an extent yekuti anogona kupedzisira akufunga kuti rega ndimbonotora dombo, ende pfungwa dzacho kana dzatanga anogona kuti inini handisi kuda kukubatira mushonga, ndoda kukubatira munamato, handiti ndoda kukubatira munamato. But dzimwe dzenguva pamwe ngirozi sezvanga zvitaurwa naDJ Tsano, pamwe ngirozi yachona inogona kusazvidaira, ngirozi yako inogona kusazvitenda, zvoramba zvichingoitika. Ozopedzisira kuti aiwa ini rega ndichitsvaga mukoma Reji vandibatsira kuti ndisangane nasekuru vanongopedza nyaya yachona kawani. Alright, alright, mukoma Reji, inini ndichitaura sezvanambotaura ndikati rudo rwemushonga nonga baba majesu vakazomboimba vakati rudo rwemushonga harwiiti, anonzisa ngazoteerera that song saka zvinotoneka effect sezvandambotaura ndikati, because chekutanga vanhu vazvizive izvozvo kuti kana paine varakateerera vese munhu wemurume akasikwa musikiro waakaitwa, whether you like it or not, or whether you take it in that way, munhu wemurume ane ruchiva, haana rudo kubva pakati pemwoyo. Munhu wemurume wese anomuziva, yes, ndochokwadi. Ndakutokuti munhu wemurume wese haana rudo kubva pasi pemwoyo, ane zvinobva mumaziso, amunzwa, nenzeve. Asi mukadzi akadyarwa ane karudo, ane that thing karudo pakati pemwoyo wake, that thing kanoita kuti azokwanisa kuzvara mwana ikukake, anonzwa, ndo kane mukadzi, ndo kane munhu. Example yanoda kupenga isimbu ndeyekuti mukadzi anogona kuita mwana, anobata pamiri pemurume 1 in 5 minutes arara nevasikomana 5, kunzwa. Alright. And then murume anozvarisa, anobatisa vasikana 5 pamiri arara nevasikana 5 in 5 minutes. Anogona nyaya yacho. Tabva ipapo kwakuzouyawo zvatirimbota zvespirit izvizvi kana kuti majeans, anditi kuti majeans ango anonzwa sei ropa rawo, pfungwa dzawo dzinofamba sei, anozviona. Zvatinoti kunamata zviye zviya tinozongodaro zvedu, ndosaka uchinzwa vamwe vanhu vari kupupura talent chiwenga achitaura achiti irova mari united namata mwoyo wavo. That's another thing, hatisi kuibata topic, but nyandiro ndezvekuti central locking ikutaurwa iyaya zvakutongoenderana nekuti ropa rako rabvumirana nazvo here, you know what I'm saying. Ndokona kusa central locking baba ikaramba kushanda panguva iyo, because remember zvatiri kushanda nazvo iropa to ropa, amona. Ende uyezve vari kuita macentral locking vaya vanhu vakutongozviramba zvavo zita rekuti n'anga rinotongoshamisa, rinoita kunge rakaipa, so but that's how it is. Vana vati baba, but that's how it is. And itori mwe spirit iyoyo, andozvona. Ndambokubvunze kana ichinge yabviswa inenge yaenda kupi. Saka pana kama spirit ikaripo vanga vasingazivi. Ora zvine zvitori nekamweya mukati. Zvine kamweya kasingazivi. Zvekuti
chokwadi chokwadi. Avazvizive saka nyaya iyoyo haipere mushe. yakakura but manje ka ndichida kudzoka kwauri Reji ka ndichida kuti ubva wabatanidza nekupindura muzukuru wangu ari pazasi anonzi Evelina anyora comment ataura kuti zvone hanzi very interesting story nebet iyi mauya mushe sekuru hanzi DJ Tsano tipe vhesi rotendera varume kuchiva right handisi kuda hangu kuti mutipe vhesi izvezvi because zvakanaka mavhesi ndo akauraya vanhu handikunzisa. Alright. Hakuna vhesi rinoti murume usachive asi mavhesi ndo akauraya vanhu handikuzvona. Zvafana kuti izvo story ndikudzei kule munhu akatanga kunyora bhuku izvo so about corona yaitika iyi handikuzisa. Vese vanotera mashure vanoda kutera ma-restrictions ecorona. Kule zviri kunzi varipo vamwe vanhu vanga vasingagoni kugeza maoko neyo necorona iyi but ine zvaakuzviita nepamusana pekuti kungotya kufa chete. Saka evhe hakuna vhesi rinoti murume anochiva, zvitori murume and zvagara zvitori ndopanotoiswa malevels ndosaka pane zera nezera malevels vese vachanzwa this program hamugozopupura kuti DJ Tsano wanga aitaura chokwadi handisi kureva baini pandiri kungotaura chokwadi kuti that is it ende ukaona uchitodaro ka unakurasika zvandingafungoda ndezvekuti chitsvaga inonzi self control andonzisa kuti alright saka tozodzoka pa self control ipapo DJ Tsano Reji ari kuratidza kuti ari kutsvada kukupindura ipamachita Reji munoona iti henyu DJ Tsano ndoda kutaura chinhu wani zvakakosha kuti kana tiri pamaplatforms saizvozvizvi tigone kuudzana chokwadi and then tichigona kunge tiri vanhu vanogona kuvakana because unoziva zvaunoudza mwoyo wako ndo zvaunoita ndakutaura zvaunoudza hana yako ndo zvaunoita so iwewe semurume ukazviudza kuti inini ndichapedza nyika ende ndigobaya pese pese for sure unopabaya zveshuwa but nyaya inoitika papaya semurume gona kuzviudza hana yako kuti inini zvakakosha semurume mukuru ane ndebvu sezvandakaita izvi kuti bhurukwa rangu risangove rinogona kunge richokururirwa nezipi mukadzi wese wese andazvo ndo papa unogona kunge uri murume unoshanda kureruka pakunogona kukururira nezvana unoona mukadzi usvika akupe rupuhwira papaya inhau yekuti zvimwe zvinhu zvaunenge waita zvacho soka nepamwe paunenge wanopinda pacho ka panenge pachigona kunge pari panhu panoshoreka kusvika palast point. Reji vasikana muripiko vasikana muri ku link ndiri kuisa pazasi tinoda kuti musikana auye panapa ka azokupindura iwo wakomana Reji mukadzi wanga ari panapa ndosaka kutaura chidaro bosi ayo mina chinoitika ka ndataura chokwadi ataura nechokwadi chidaro bosi ane zvaari kuhwanda ari aiwa ataura nechokwadi unoona chinoitika ndoda kutaura I think madam yangu pano kana danga ine one day ainombonziwo kana foni yangu akambowanawo kana message yegirlfriend I'm free kuti agone kukudza kuti baba ivava vari kungotaura zvavo but asi one day ndakambotobara real foni yangu iri free kana ubava nemukadzi andimona so kana uzongotorawo mupfuhwira wongozondipa hamene kuti inenge nyaya iti ari kuda chaite inonzi pisha nani kutaura Reji pisha nani. Alright ayo ndapanzwisa Reji wauya nenyaya yakanaka yekuti tiri panapa kuvakana ndipo pakuputsana nekudiya ndizva chandinode kuvaka kune vechidiki kana kuti vakuru vari mukurarama ndechekuti kana tichiita zvinhu hanzi maruva enyika haaperi ende ukatarisa gore negore zuva nezuva kune kuine zvitsva zvinenge zvichiuya zvichigadzirisa ene zvawakuona kunge unoziva here kuti generation yedu isusu from my experience in my opinion ndinoona kunge vana mai vedu vanga vakashata kudarika vana vavo vavazvozvara dzinohanzvadzi dzedu saka ndo zvazvinoita kuchigamidzana daiso saka ndinoda kudzidzisa nechekuti
zvakakosha uzive zvaunoda mukurarama, zvakakosha kuti ubvumewo kudzidziswa, zvakakosha kuti ubvume kunyarara nekupusa so dzimwe dzenguva, handiti? And then ukadaro unodzidza zvakawanda muupenyu, hanimazvona? So unodzidza zvakawanda uyezve unoziva kuti hapana munhu anoda chakaipa, ndikanimbokudza. And ndangopindura munhu panapa, ndiri pabasa ndango yellow, alright, ndinofamba nemayellow saka ndangopindura kuti saka alright. Zvakakosha kuti tingodzidzisana izvo so pano paplatform, totenda Mwari wakati paplatform. Munhu komana chiziva zvaunoda, usatambisire vamwe navo vamwe vanhu mukana. Kana uchingoona kuti ndo zvauri kubuda pachena, kana hazvonetsa kubuda pachena futi unganyepe ipapo, asi usambva wanyanya kuzviita, handi kuzvona. Because uyezve zvinobatsira futi Regi kuti uone ma-different size. Kudhara vana mudhara vedu pana aitaura achiti ene mukuona kunge vanhu vakubata vachihura sereki, hazvinotanga nhasviba, chihure chakabvira kudhara, chikabvira kare, asi nenyaya yekuti vanhu vanga vava vashoma ene zvawanda. Alright, kule nganimbodai. Alright, thanks very much DJ San. Thank you so much. Yeah, seguro. Mona chiku. Azoenda kubasa mukomana uyu, but anga achiuya. Anga chigona. Yeah, because nyaya inoitika ndekuti tikada kupeshedzerana sevarume tikaunzana kuti munhurume wese ane mweya wokugona kungoti mukadzi wese anenge achida vakadzi vakawanda. Meso edu varume anoona zvese zvese, vakadzi moti aonerawo mana, anotoonawo because pakawanda semunhukadzi ageza azwa mafuta anotochiviwa anoonekwa pakawanda. Anyway, tinenge tingangorasika topic, but nyaya yandoda kutaura sekuru pari panhau yekupuhwirana zvayo, kupanana mishonga, kuita sei. That process yaya inokonzereswa nekunge waona kuti mumwe wako ari kufamba sei panhau dzechipambi apa. Because mukadzi kuti aite zvakazhinji kacho kuti amhanye mupfuuri, ungaona kuti murume sometimes uri kunyanya kubuda mumba, inyaya dzechuri. Murume wokuti akwanise, because hausi mupfuuri chete unoitwa nemukadzi ka. Chero narume mupfuuri tinayo futi anozviziva. Ndosaka ndauya nenyaya yemapin code. Because mupfuuri futi wauya wakaipa ende wakanyanya, so pane chitsotsi kana chero vakadzi vachizviita ngavaite vatanga vafunga kuti zveshuwa here ndo zvazvipira kuti kuti ape mwana wevamwe vanhu tsvina. Because itsvina yaya hapanoitwa zvinhu zvakawanda paya mupfuira panodyiwa tsvina chaiyo. Itsvina yaya yaunenge uchipa kumwana wevanhu. So ndenchiti zvakakosha kuti zvauda kupa mupfuira kugwadziwa here nekuti usaputse imba yako, kana kuti itori imwe wei yekutonyisa mangwana wapa munhu mupfuura womusiya futi. Ende kazhinji ndo zvinoitika kuti kana pfungwa dzadhanganyika, brain dzake dzakanganisika, unenge wakuda umwe murume futi. Ndambonzwa ameno ndiwe here kana kuti ndidj Tsana ambozvitaura kuti unenge wakuda kumusiya futi, wakuda kuenda kune umwe. Ichokwadi, because murume achanga aita chidzukununu, maona chinenge chadhakwa chimurume hachichazivi, changochipota nemadziro kuda kupiwa musiko dzvinyu, wakungokora uchitendera nemadziro, kuchatsvakira mari mukadzi mari yeshuga chaiyo, haungaikwanisi kuti mukadzi chaiyo ajuse foni airtime chaiyo, haungaitengi sekuru ndokutaurirai. Unenge uchaitenga sei pfungwa dzachona dzisingachashanda? So anenge ari mahwana, handimaona. So ndo zvinozopusha mukadzi kuti ashepa kuti ndakusiya murume, but chakonzeresa kuti murume asvike pakuti adzukununu chii hauchazvitsvaki futi. Unozama rodemba kuti nenguva yaya yaitombobuda achitoenda kumagirlfriends, but shuga mumba yaiuyisa. Nenguva yaya yaimboenda kumagirlfriend ningi kwakwe chakati ndaichwana muno mumba. So ngatidetseranei vana baba nana mai atitaura nayo chokwadi. Because ini ukandiona kuti ndapiwawo mupfuuri, ndinotsvaka wanguwo, ndo paunozama rawoiswa simple lock yeyo. And for sure manje iwo kadyiswa mupfuura pamwe pfungwa dzine dzisingachatozvifunge zvesezvo. Zvinosiyana, because munoona chinoitika papa kungoti Zimbabwe yakakura, kana iri senyika yedu yeZimbabwe yakakura, kwatinobva kwakasiyana.
chinoitika ndechekuti papa mabhuru nemashamwari of course kana kwedu kana ndikangoona kuti ndaita dzukununu ndapusa-pusa choro nemasawira nemabhuru chanotondudza kuti tsano mukai asawira pepukai wafamba wakadai wagadzirawo madhamu ako aya mafambiro avari kuita asiriwo kwedu vanotaura but inzwa kamuzukuru iwewe unenge usingachazvifunge unenge waperera manje wakungoti aiwa vanhu vanonyepera mukadzi wangu kudhifensi yaunenge unayo pamukadzi wako kana zvadaroka inenge yakaoma unenge wautomurwira kutoti aiwa mukadzi wangu adaro mukadzi wangu ari right vanhu vanovenga mukadzi wangu zvisingaiti unoona chisekuru zvinosiyana nemwoyo chichakuitika naRegi kaitone ameno chichoitika nene right Emi Emi mzungu kule muri sei ndiri right Zrudi tiri bondi muri kuti kurukurira nyaya dziri kufadza idzi aiwa tinotenda kana muripo kutsigira kudai tiripo kukutsigirai nokutaurirana kuti tizwe kuti zvinhu zviri kufamba sei. Yes. Otherwise kwamuri kuri sei. Aiwa kuno Jehovha Mwari vari kutitarira nokufara tichichengetedzwa. Aiwa tinozvitenda nekuzvikudza. Chokwadi. Yes, ndanga ndino zvangu mairi matatu ekutaura pane shoko ramaunza ranhasi. Shoko rinokomborera ishoko rakanaka. Inini zvangu semafungiro angu mupfuwira hauzi rudo. Okay. Rudo ngarwuite rwenatural. Sekuzvarwa kwatakangoitwa naMwari tibva tapuhwa rudo rwuitwe rwenatural. Even murume akanetsa sei kana even mukadzi akanetsa sei ngatirege kushandisa mishonga. Yes. Nekuti mukushandisa mishonga kunokonzeresa zvinhu zvakawanda. Titori nezvimwe zvatinotozoona kazvinoti zvimwe zvacho at the end zvinotoguma zvakutosiririsa uchitarisa munhu kudai hazvichataridziki kuti zvinhu zvawakanotsvaga wega uchizvida. Plus kuti patinotsvaga zvatinotsvaga tichipiwa zvinoreva here kuti tinogona kupiwa tisingapiwe information yakakwana kana kuti maside effects hatiudzwe here maside effects azo. Even haufani munhu zvako kangozvarwa ungori natural igogara uiri natural. Tinofanira kuziva kuti kurambana vanhu vanorambana. Munhu anoita murume anogona kuita vakadzi vanoda 2, 3 or 4 like that. It's all up to him. But ngaaitewo hunhu kana aineni mumba oratidzwawo hunhu kuratidza kuti anondida ndiri mukadzi wake. So mashoko iroro ramuri kutaura kana uri kutaura mwana wehanzvadzi yangu ka ndo pane dambudziko negeneration vechidiki vaveko mazuva ano ava. Vanoti hatinzwaro. Atingati generation iyoyo chete kule. Titori nevamwe vatinoziva so vangavotika kunoenda murume kuenda kubottle store nemukadzi. Kunyaenda papi nemukadzi. Kudo kunyati papi nemukadzi. At the end of it murume uyo akazozviona kuti haruzi rudo chairwo. Akanetsana nemukadzi wake. Haaziri mwana mudiki dzati achembere chaidzo chembere kuti kana kuchata hanzi sva nemunhu apa hachaitirwe. Vakaedza kumukonivhinza kuti mai vemwana kana paine zvamakaita nokuti unogona kuishandisira mishonga iyi kune vanhu vasingashandisirwi mishonga. Yes. At the end zvondipandukira ndaenda kunotsvaga zvinhu zvangu. Then ndozoona murume uya akubuda wakunotsvaga mumwe musikana kunzoku achindisiya nezvinhu zvandaende kunozvitsvagira ndega. Yes.
Saka chinhu chakangosha kuti ngatigare nerudo rwatakapiwa kwete kuti tiwedzere kana kutapudza. Chokwadi. Iro rudo rinomboda here kuti ringe riri rinonzi zvichazomboenda kuna madzibaba vondibatsira. Aiwa, watimowo madzibaba let's say madzibaba hapachina, uchabatsirwa nani? N'anga yakandipa mushonga uya yafa, zvandakazozi ndizoita ndichabatsirwa nani? Munhu uya ndaimupa mushonga uya handisisina. What is the next step? But muri kuona kuti zviri kutaura vamwe vanobva vati ini ndakamupa mfuwira because ndaitya chirwere. Mafambiro anoita baba ava ka tinosiya vana vanherere. Munongoenda kamunotestiwa nekuti kupa munhu mushonga hazvirevi kuti wapedza hauna kupedza dambudziko. Hauna kupedza dambudziko ba, nekuti mushonga even wanyapuhwa even muteuro une nguva yeunosvika pakuexpire. Wodini? Wochigara uchienda kwamadzibaba kana kuti ndogara ndichienda kun'anga here kunotsvaga mushonga? Hazvichina chimiro. Ngandirarame nerudo rwandakapiwa tichidanana iwe nemurume wangu tichingogarisana mune zvakanaka. Ende futi kana muchigarisana zvakanaka, vashoma varume vanozoita gumbo mumba gumbo panze kana musina problem. Unless matogarawo muine problem, yes, munogona kunga muine problem mumba, but inini wacho ndisingadi kunyatsozvibudisa pachena kuti pane problem iripo, ndobva ndanotsvaga miti dziya ndaakuuya ndichiisira uyu mwana wawaridzi mishonga. Unoisa mishonga like zverunyoka zviyazvo zvekuti at the end vanhu vaya vanofa, wagainei, waunza ngozi mumusha, munhu afa. What is the next step? Iko kuda rudo rwekugadzirira ndifunga kuti zvinobuda. Inini zvandokurudzira vanhu ka ukaona kuti rudo rwachona mumba hamuna, hazvisi kugadzirika, munhu ari kuti gumbo mumba gumbo panze zvakanyanya, aiwa ka siyana naye. Yes. Ndopatinokurudzira madzimai kuti dzidzai kuzvishandira. Yes. Unosiyana nemunhu unotanga upenyu hutsva, unotozowana zvakakosha zvakatonaka kupfuura zviye wachizorigreta kuti kopai ndaipedzere nguva yangu. Rather than pane kuswera uchiita kuminizika nezvinhu zvinoti at the end of the day zvinokupinza muproblem. Munhu mwana waanhu wazofa, vanhu vakuchema newe kuti ndiwe waurayisa mwana wedu. Newe ndichawana rugare here? Hapana rugare. Saka rudo ngaruwe ruri natural kubva kuna Mwari. Semadananira atakangoita tongogara zvakadaro. Ini ndaona kuti murumewo zvaari kundiita panapa, ini handichazvisimudzi. Kana ndaedza kutaura naye atadza kunzwisisa, there is no need yekuti ndibude ndinotsvaga gwati kana kuti ndimbotsvaga chimwe chinhu kuti ndimudai. No, just leave him. Nonyatomutaura zvakanaka, baba mwana, aiwa ndaona kuti tataudzana zviri kuramba kuti tiwirirane, hama tambodzidaidza apo nepapo kuti titaurane, asi zviri kuramba. Ndadini? Ndageza maoko. Then simple and smart forward, kwakutoenda kwakutoroere mberi upenyu zvakanaka. Yes. Saka muchiti kana kuti murume aitirwa zvakashata at the end ozomwa like uye akazomwa poison yekuzviuraya. What's the use of that? What's the use? Wagenei, wazviuraya, iye akusarawo ane mubvunzo, munhu azviuraya pamusana pake. That is very bad. Ndochi ichocho. Vanhu ngatidzidze, kana tiri vakadzi ngatidzidze kushanda nemaoko edu. I don't want to taura zviri far from me, my side. Me, pachezvangu inini, I was married. Ndine vana 3. Right. Takanga takarona zvakanaka zvisina kana problem. But maproblem akazongouya akatanga bhijana tichimboedza kude kuti titiurane, tide kuti kuna ana tete, tide kudai mumusha, zvikaramba.
kusvika munhu akarongedza zvinhu kubva mumba, handiti kurongedza zvese kwakusiya mumba muri empty ndikasara nevana, right? Handina kurwadziwa, ndakati Mwari mwazvita, ndokugona uku. Usamurambidza. Yes, zvakaita handina kumurambidza kuti nhai murume wangu ko zvawakurongedza zvinhu wadarirei, kana ndakamupe mukana akatuta zvese zvaiti zvese zvinonzi zvinhu zviri mumba, akatora akaenda, ndikasara ndikagara ndikararama ndichitengesa madomasi nemusika ndichienda ndichinohodhawo zvinoita vamwe, of which I was grown up ndiri munhu akagara achigona kushandisa maoko kutengesawo zvinoita vamwe ndichiita. Saka from there hazvina kundipa problem, and plus ndiri munhu aishanda, handina kumboita problem. Ndakati Mwari mazvita. I carry on with my life from there. Kubva grade 1 wana wangu kusvika mukuru akapedza form 6 last year but 1. Last year akaenda kuEuro kuuniversity, ndiri kumuendesa inini. Vamwe wacho izvizvi maform 4 izvezvi ndiri kuita ndega. Yes, but iye akufila guilt manje akuda kudzoka. Ndikati aiwa, garai ikoko, takatorongerana zvakatopera. Yes. Ndo zvatinofanirwa kuita, tiite vanhu vari brave, vanhu vechikadzi, kuti kungoti kana kuti mumba maita problem ndakutomhanya kunotsvaga makwati, kana kuti togara tichirwa every day. No, I can't be like that person to kugara muchirwa every day mumba. Kurwire kuti gara muno mumba, handidi kuti udai. No, that's not it. Yes. Mataura mashoko cheo. Kuva brave semunhukadzi. Yes. Yes, Swem. Seguru muri kuuniversity. Ndega pasina umwe munhu ari included. Vana vangu vari kutonyora maform 4 vakanyorawo last year 2 vese vasikana vakatonyora. Kutomirirawo mari dzavo kuti haufa kana wapasa wotoenda mberi wotoita maform 5 ndikuenda maform 6. Ndichivaitira zvese, but now he is regretting. I said that's life. We must stay like that. Yes. Handina kana mboita futi godo kuti ndanzo kuti anzi ane mukadzi kana kuti visa pane chimwe chidanho achikuisa pane chimwe chidanho. Be thankful on that, to say Mwari mazvita pane zvamazviitira, nekuti I'm not supposed to force things which I cannot change. Rudo harusiro kumanikidza. Regai timbonzwa Swema achangopinda uyo munin'ina wenyu. Aiwa tinotenda. Kuti ari kupindirawo sisi wake achiti kudii. Ndizvozvo. Swema. Seguru. Yeah. Takuda kunzwa kuti uri kudii nenyaya iri panapa. Aiwa, nyaya iri panapa. Kumanikidza. All right. I think pane microphone iri kuita bouncing there. Kandone yangu. Inenge yenyu Seguru, makati. All right, yangu ndakabvisa. All right, ndikumbura muzukuru wangu Emi chimbodzisa microphone yako. Bobisa. All right. I think apa zvara right. Is it okay? Yeah, zvara right. Okay. All right. Taurapo Swema muzukuru wangu, timbonzwa kuti uri kuti kudii nemusoro watiri kufamba nawo pazuva ranhasi. Ya, zviri kutaurwa zvona zvongosvika hamuna ndiri busy ndichimbobata semunhu abva kubasa unenge uda kumbogadzira uchizombowana kubika. But kushandira sekuru problem ine vanhu kazhinji kacho anditi. Mumwe munhu haadi kushanda, anomirira kuti murume achandipa. Saka izvozvo zvinopa kuti bitterness sekuru yekuti pamunogara semadzimai paipai ndo problem zhinji iyoyo. Wakagara takaita kagrupu kedu kemadzimai taakuudzana, especially kana taakutrustana paipai. Mumwe anotaura problem yekumba kwake, mumwe otaura problem yekumba kwake, but sekuruka hakuna imba isina problem. Ndochinja ndonyatsoziva icho. Hakuna imba isina zvayo, ende hakuna musha usina datya. Saka nawiripo ndeyekuti paunoudza mumwe wauri kuudza iwewe ane zvake zvaanoita, achabva akutaura kuti aiwa inini ndakaenda kwagogo chimuti
kwagogo chimuti ndakazodanzwi nokuti wewe une matears matama ekuchema kuti ababa vazobuda wakufunga kuti ndo solution but tanga watsvaga kuti chaita kuti abude chii handiti here kana uchinge wachitsvaga ochizoziva kuti ya ndinoisolva sei problem iyi ndichaisolva here kana kuti ichaita kuti tiseparate kana sekuru watraya munhu unomubvunza nerudo mune zvakanaka ko ndiri kukutadzira papi chii chiri kuitika but wakaona zvaramba sekuru especially munhu akanyatsomubvunza une rudo iye asina hasha iwe usina hasha muchiwirirana anokwanisa kutaura kuti hausi kuona kuti inini uri kunditadzira apa here iwe then okorektawo mamistakes ako but wakazoona sekuru zvisisina zvaane nguva yekutoti hamusi kutowirirana totally kutomboenda kumba kwaamai vako kuri nani. Alright. Kuti nyaya chedu kuenda kupi because sometimes mwe murume kana achinge atotanga musikanzwa kumudzora kwacho kunonetsa because vamwe vaneka habiti keke kuti anzi murume asingapoye hanzi izeredza azive zvaanoita ipapo hanzi wagofata here wakapikira chifata here kuti utadze kupoya varume zvavo vanopoya zvavo but uri kuita sei tisingazopa bitterness mukadzi wako because chiripo sekuru chinocreata problem handitika ibitterness kana mukadzi achinge aona kuti murume wangu ari kupoya but akatopoya ndisingatozivika ndiri murima akadzokawo ndipa 100% rudo hapana chachinja haachataura kuti kwaSylvia ndabatwa zvakadai haachada kundoona ngeinini dzimwe dzenguva ndiri benzi andi muri kuona iye kana ane chaari kuda ngaandaura kuti onaka bhebi apa uri kutadza pakati onaka bhebi apa pada kuitwa zvakati nekuti ari kufungisa kuti ane zvaari kuda iye ende kana maudzwawo kuti itawo zvakati musazoite seuya akatendera pamagrupu ewhatsapp kuti baba ningi zvako zvokuda kundiita ungati hura handizvidi zvekundiita ungati aiwa hamudaro because varume ava ndo zvavanotoda izvozvo zvachona zvamunenge muchida kuti because remember kuti kana mave nemumwe wako mave mubedroom mave mese munenge mave hausi mai vake kaiwewe hausi mai vake usade kuekta kungati uri mai vake unotoita zvese zvanzi baba ndinoda vakatoti tsiga unotoitsiga uri imomo paimomo but sometimes asi zvepunishment kasekuru aiwa haisi punishment but munotaurirana umwe wako achikuudzawo kuti ainini mai mwanaka inini ndinofarira kuti upfekewo tumashoti tuya ndinoona tumataiti wopotawo kuti kana tiri tega mubedroom vanotenga tumaredhiyo twavo tudiki umbopota uchinditambirawo rumba iwo sati inini kukutambira rumba ndakashama manje oda kuti atambirwe nani inini kuita sehure manje inini imi itai sehure rake zvakaipei kuita sehure remunhu wako inini muri kundoona inzwa inini wazukuru ndiri murume ndoda mahure manzwa asi handidi ese ndine ndichida hure randigere naro rangu inini ndega so ukasaekta sepambi vamwe vanobva vati sekuru maakutuka maakutaura mashoko asingaite aiwo tatoazotaura kutonyara ndokuri kuputsa dzimba dzedu kutonyara ndokuri toita kuti dzimba dzisafambe zvakanaka asi zvinonyadzisira zvichiitiwa tonyara kutaura chokwadi chinovaka dzimba but zvinonyadzisira ndo zviri kuputsa dzimba zvakanyanya so tiri kuti vasikana madzimai usati zvandaroorwa kaoti zvangu zvaita ubva watongoti actor every day magrupu enyu ekuchina uku dzidzisanai zvinhu zvinovaka dzimba kwete kuudzana zvinhu zvinoputsa dzimba chete udzanai kuti murume
munozwa kuti pane ndakamborespecta mamadzimai ekuchechi ekuzayoja kune imwe nzvimbo yandakambogara. izayoja vakazviita izvi kune imwe nzvimbo yandakambogara vakadaiwo vaiva nekitchen party, musikana achiita kitchen party yekuti ada kupinda mumba make kuchata. Handiti, you know what the mother to that lady did? What the mother to that lady did? Vakanomira pamukova pabhawa chaipo. Ubva vatoona vasikana vemubhawa veve, ubva vavadana kuti vasikana uyai pano. Mama kwakanaka here vamira pano zvikanzi aiwa ndine mwana wangu ari kuda kupinda mudzimba, imimi ndimuri kutora varume vevanhu apa. So ndinoda kuti muzoudzawo mwana wangu kuzomurayira kuti zvoni zviri kuvingwa nevarume vavo mukati umu. Mari yenyu iyi vakatovabhadhara. Alright, hatinouya mama, hapana chakaipa. Vakabva vaenda. Vakabva vatanga musi wekitchen party. Vakavadzidzisa. Kuvadzidzisa kuti ana mai mukaita zvekutamba musingade kuita sezvatinoita isusu muri kudzimba dzenyu. Vanongouya kwatiri isusu hatirege kuita, tinobva tavaitira. Ende haadzoke akauya. So tiri kuti kudii? Tiri kuti kana wapinda mumba chirega ozoti pana mwana anotanga kuti kana kugeza uchapa, haachada kugeza, haachaite makeup, aitokutevera kumba kwenyu aitotera zvembe zvipfupi zvawaipfeka achitera makeup. So ukazoti wakumba kuti nini ndamukadzi wemunhu handichaite zvese izvozvo, unozviruza, anongobuda futi otanga kuterera zvembe zvipfupi. So vafana vemazuva ano ndanyarara vazukuru vangu. Aiwa, tinotenda zvinhu zvakanaka chaizvo kudzidzisana kuti vanhu vadzidze nokuziva. Kunyanya vari kukura mazuva ana. Isu mazuva edu atakakura pamwe zvaizvitombori nane a little bit. Kwete vemazuva ano vanokuti wazozviitirei zvawaita izvi ndokumhanya kuuya kumadzibaba kana kuti kwangana kuuya unopuwa miti ouya ogadzira mwana wawaridzi. Ndokomoti nemutoireti nekubhawa kunyati wamuona papipo usinga ndo zvatisingadi izvozvo. Yes. Saka ngatiite zvinodiwa kumba. Isusu ana baba vakomana ukange waitirwawo zvakanaka nemwana wevanhu muappreciatewo, kwete kungoita hasha wakazvidzidza kupi, akazvidzidza kupi, zvakangozara pese, zvingodzidziswa pese pese. Usadaita semunhu akapusa nekubvunza munhu kuti wakazvidzidza kupi. Nakigwa nemoment, injoya mukadzi wako. Izvozvo akatanga kukuitira zvinonakidza, iwe nakirwa zvokuda kuziva kuti wakazvidzidza kupi, waiziti wakazozviita kupi. Nhasi zvawauya uri kuita izvi wazviwana kupi? Why always my questions? Usaka uda kuti akudzo ndakadzidziswa namai vangu ndo vandakanokumbira mbuya unopindura uchiti kana akadzidziswa akaenda na mama ndiri kutadza mumba ini, ndiri kukundikana, ndiudzei. Saka uda kuti akudze, uda kuti uzochaja mbuya uchivaona kuti ambuya ndo zvawakadzidzisa mwana wangu saka atezvara ari kunakisa. Usabvunze, injoya mukadzi wako. Endawo mukadzi wako akada kukupa kuti masurprise. Uzoti vakadzi vanombozama, vakadzi vanozama. Inini hangu I was married for 10 years. Mwana wevanhu aizama chaizvo, handingambode kurinyepa. Aitombozamawo akambopfekawo zvakati, ndina chansina kuona, akambopfekawo zvino kuri kuzama kuti imba yake inakidze. Handiti? Umwe musimbi chiuyawo nemasurprise, kungosurprise. Ndinauya nechichi, baby bata ichi. Imimi baba wachiuya nesurprise. Baby wangu ndakuigira ichi. That's ndokuti rudo rwenyu rugare ruri pakati. You can't part.
because muri kuratidzana rudo kuti kana ndaenda kwandaenda I have to think kuti ndasiyawo mumwe wangu kupi kumba ndinogona kumuendera nesomething kana maruwa chaiwo. Yes. A bunch of semaruva rega ndikudzeka madzimai amuri kuona ava vazukuru kunzoko madzimai amunoona hakuna mukadzi asingade maruva maflowers waya haana zvikauya mumba ukamupa chibhanchi chemaflowers hachizombobikwe sadza kunzi tichachidyisa sadza hachina chichangozooma choiswa mubhini but these ladies they like those flowers. Inini ndakatozoudzwa rimwe gore kunzi ndagara makore akawanda ndofunga kuma 8 years 9 years kunzi ndotodawo maruva ndotofarirawo kungovigwirwa maruva asi handina kubvira 9 years dzese 8 years handina kumbobvira ndakatenga ruva kana 1 ndakatofoira. Chinonesa kasekuru ndechekuti handiti muri kuona mukadzi wemumba ka haakwanise kana kutotengerwa maruva but anopiwa maruva ndaamai girlfriend. Saka muri kufunga kuti iwewe mukadzi wako akabata foni yako especially vakadzi vemazuva ano vanodhila neidzodzi mafoni obata foni achitsvaga kuti mufoni mune chii chiri kutaurwa. Oona someone achinzi ndakakutengera kapu yakanaka here kapu yako yaunoshandisa pabreakfast. Inini sekuru handitorina kana bra zvaro randakambotengerwa hazvimbofadza sekuru. Ipapo sepapo paarea iyoyo inini chikoro chandakapasa ndakati ndatanga kugara nemudzimai ndakatotanga kuda kuziva size yebra rake ati bra racho mumwe haatotengise mumwe haatozviziva andoti akapinda mutaunika anotoona ngari kutoita loss mari yake but vanhukadzi kazhinji kacho katinatsoziva vakadzi vanotenga sekuru vakadzi vanotenga problem iri mukadzi ari ndityise kutenga manje ndotonanga kwaari ikoko ndotonoti ndiri kuda size yakati bra ndiri kuda rakati woenda nazvo kumba mai zvavanoitaka bhurugwa nebra chaizvo pamwe zve$10 zviri 2 unonopiwa neimwe nzira yekuti unoshawa kuti zvichiri zvebhurugwa zvega here kana $10 mumwe anenge atoita big loss sekuti asi kutengera masmall house mukadzi achipfeka bhurugwa mukadzi wako achipfeka underwear nerekeni muchuno. Vamwe vanenge vasingatogoni kana even kusmall house kwacho haatogoni kana kutenga anything. He's just vese vanogona kuti atengere mukadzi wake kana kuti kugirlfriend kwacho anenge asingatotengi kana chinhu. Saka zvinenge zvitori mahari hazvimuba mahari izvozvo izvo. Unotogona anotogona kuti ne mukadzi wake achitotengera achienda futi kune girlfriend kwake kuya achidini futi achitotengera. Anogona iyeye ende yeye ari dangerous manje sendiri kuti ari dangerous mukaona anogona kutengera mukadzi wake bhurugwa unotenga bhurugwa kugirlfriend anogona uchida kufadza akamatwanzi ari kuhura kana kumba mukadzi anotonetsa ndiye munhu anorambirwa nemukadzi wake zvisingaite kunzi imi baba vekwenyu ava patiri kuvaona vachipinda vakapaka motikari yei munotokonana kuti awangu haahure imi kwenyu patiri kumuona why because akangwara anoita zvinhu zvake achiziva kuti anorespekta mukadzi kumba uku kumafaro futika kune maneeds anodiwa obva anosiya amadhishi ndizvozvo. Saka unofanira kuti wafadzi vese usaita zvakasiyana kana mukadzi wako madira unoita mukadzi wako ndo madira unofanira kuita girlfriend. Hazvirevo kuti vanhu vese vakadzi vasina kuroorwa it doesn't mean kuti vakanga vasingadi dzimba kana kuti azodanana nemurume womunhu it doesn't mean kuti ndo anenge achida kuti aparadze asi kuti anenge achitodawo anotodawo imba. Kana atoripo pamurume anotochengera kuti wazoenda nepi iye kana ati ndabva nokumba kana iye uye achiziya ari kumba wabva kumba yes it's fine. Akazofona wakati uri papi akazoti akari kungongangama anenge asiri kumba kuna mai bhurukwa unyazobvunza kuti wambenge wazoendepi anenge achitodawo anotodawo munhu wake. Havaziri vese vanoda kuita masmall houses vanoda kuhura asi kuti vanenge vachitodawo hakuna in fact vazukuru vangu vese muchivaona kudai
hakuna muzukuru wangu anoda kuita small house yemunhu, hakuna. Munhu anongodawo munhu wake ari ega, but ose munhu anonga achidawo munhu waanosheya naye waanodii, zvongozopedzisa zvaitika. So tiri kuti kudii, tiri kuti murume kuti asaende, mpewo hospitality yakanaka, ngaashuve kuuya kumba kwake achimhanya basa kana achinge apedza basa, kwete kuti afunge kumbonotandara kubva awane vamwe kana akubuda kubasa. Nemiwo varume, imimi vakomana makanditeerera imimi, mwana wevanhu akazama akakugonera, muudze. Munozva pane varume vasingagone kuappreciate mwana wevaridzi, so kumuudza kuti mai mwana wabika, agone kutaura kuti mai mwana wabika, mwana wakachena. Wakachena shamwari, shamwari wakachena. Kuchena here sekuru, iye achanochemera kuchena, but haatoziva kuti hembe yakapfeka mukadzi wake yatengwa nani, pamwe atotengerwa nasisi vake kana namai vake. Iyo yawakutotanga yakakurisa manje. Sekuru, kune vamwe varume vanoda kuti mukadzi aone mukadzi akachena nditya, but haatoziva kuchenesa mukadzi wacho. Zvakafanana nenini sekuru, ndichiroorwa nditya. Rege nditaure imwe nyaya, ndichiroorwa inini handiti. Murume wangu inina anofarira zvebhora, handiti muri kuona, aitamba bhora. Saka takasvika nguva yekuti tane kamwana, taiti kana tichipfuura nepavanotamba nebhora, so iye wacho aitogara achitotaura kuti inini ndoda kuti kana watozongoziva kuti kuground rebhora uchasvika, gara wakangochena. Inini wacho ndobva ndataura kuti kana uchingoziva kuti uda kuteerwa nemunhu akachena, gara wakatotenga zvaunoda zvacho, ene unofanira kutaura kuti inini ndinoda izvi, ndinoda izvi. Saka inini murume wangu akataura kuti inini aiwa ndikutaura kuti kuchena kwandiri kutaura, kuchena kwandiri kutaura ndekuti hazvina basa kuti hembe yakaita zvayo dhara kana kuti tsarwa nditya, but ichingoonekerawo munhu uri smart. Handiti muri kuona kuwana kwakasiyana, ende tese hatisi tese tinowana 100% zvokuti topinda mubhotiki every time. Mumwe anotoenda ndotenga hembe yepabhero, but kana achinge aina anoratidza kuita smart ende akatochena. Saka inini ndaitoudzwa kunzi zvauri kunditeera kubhora uku hazvinei kuti ndapfeka hembe yangu yepabhero. Inini ndaitoudzwa kutoudzwa kunzi zvauri kunditeera kubhora kauku ndoda kuona wakachena. Handiti hazvinei kuti hembe dzedu dzatinotenga kubhero, but teera ukaita sei wakachena nekamwana kako. Saka osvikawo ikoko. Sometimes varume vari jealous sekuru. Ndakatomboti ndichibva, infact ndichitoenda ndichitomutsvaga, vakagara. Munoziva kuti murume wangu akaudzwa kunzi chii, akafila kuti jealous, akaudzwa kunzi ona chibhebhi chiri kuyapo ena. Apo mwana anga atomboenda kwagogo, zvikanzoona chibhebhi chiri kuyapo first time achitombowanika kubhora panapa. Vakatozoudzwa vakomana vaive zvikanzi no, mukadzi uyu ari kuuya apa vakuchiudzana vega ndisati asvika. Zvikanzi muruziva kuti mukadzi wandoro here uyu, handiti muruona. Apo iye atotsva kudhara, atoita BP sekuru kutoti saka mukadzi wangu anokwanisa kutopfimbwa, handimuona. But zvakanaka sekuru because akatozozviona kuti chembere yangu ikandinoti chembere kana ndiri kumba, inini kana ndiri kumba ndinoiona sechembere, but chembere yangu ikai inotodiwawo naine vamwe vanhu. Zvinomupa kuramba ari ahedhi. Ini ndakatozombodhonzerwa, iwe wakanzwaro, ini ndakatobatirwa ruoko mudzimai manje. Ndiripo. Batwa ruoko kutodhonzewa. Ya ndizvo ndikati ko but zvandakaita handina kureact. Ndakaramba achifamba sendisina kuzviona, mufana achishinga kudhonza kuti mira mhani mira unzwe zvandiri kuda kutaura panapa, mira unzwe. Ndakatonakirwa ndikatozomudza kuti munhu wauri kudhonza ruoko uyu vandori nevana 2 kana uchizozvikwanisa bamunini kudii kuendesa uchikura vana. Sorry bless ndatatofunga kuti vari vega. Ndikati haiwa haisi pressure. Ndakatofara, ndakaita shanje, but chakandifadza ndechekutoti vakomana ndirudana nekabhebhi kari kukwikwidza vakomana. Ona ya mukadzi andautengerwa sekuru, hazvinei kuti ndezvepabhero nesuwo isu vakadzi vacho kana mari pasina nditya.
Zvatinotaura ndezvokuti kana murume wako asina mari usatarise zveku next door. Ida zviri pamba pako kana uchikwanisa kungowanawo zvekupfeka zvepabhero inondotora chepabhero chichoupfeke ndochiri kuenderana nemunhu akakuroora. Haana mari yekuti upinde muEdgars, haana mari yekuti upinde mubhotiki, but bhotiki yako ipapo ndopamuri kuramba kavazukuru. Ndopa kuzoti wapfimbwa wakuda mumwe munhu wakuita boyfriend uri mukadzi wemunhu. Right, vakomana muripiko? Uyai kuno kuti taure. Ndamboona Leonard wazoenda kupiko. Uyai mutaure navasikana vamuvaudze kuti zvii chaizvo zvinozokuitai, because isi pamwe tiri kukufungirai vakomana muri kunze. Uyai munatsoaudzana emi kuti zvii zvinokunetsai chaizvo. But inini ndinoda hembe yemubhero. Hembe yemubhero yakanaka. Handide kuEdgars. Yes. Alright. Yemubhero hembe yakanaka. Ndikaiwata zvakanaka, ndikaene zvakanaka, imi muri kuenda kunotenga maEdgars. Moya tofamba apo vanhu kuti mai vakachena kukura imimi maenda maEdgars. Aiwa, bhero rine label ka. Bhero rine quality, rine mutupo. Gucci unoinhonga kumbhero kaita bhutsu. Kuti zvamatataura izvozvizvo, mwana wangu mukomana anopfeka bhutsu yekuti munhu wese anotobvunza kuti naiwe bhutsu dzako unozitenge, anoda dzemubhero. Ukamuti hanzi ndinokutengera bhutsu. Aiwa, kainzwa muzukuru. Chirega udedzera kaanozo ari kunze ari kuona anozoti komhomzu manga makuti chii futi bhebhi wangu. Ndakamudza bhebhi wangu, ndakamudza anoda munhu sekuru munhu anoda munhu ka haatarise zvese izvi, but iwewe ndokurudzira munhu wako. But inini bhero ndakaripfeka manje. Inini bhero ndakaripfeka. Kana izvozvi ndikaenda kuZimbabwe ndoda kutombonotsvaga bhero, because mubhero munowanikwa zvinhu zvakanaka. Lebo chaiyo. Kwetoti ndimuchaya nebhero here seku? Mati? Hamusirimi muchatoya nebhero racho here muchitotengesa? Bhero kunokurowanikwa, ndakariona bhero kunokuri apa. Kwetomboti munozoera kuti vanhu vane mari kunoku ndakaona vanonotenga dzemubhero idzodziya. Kuriri kofutika kunoku. Yes. Ndakaona mupungu sekuru. Kunoku ndokwavanouya. Achigona bhero. Towards Christmas ye. Aitogadzirira Christmas yake popa. So but isusu tisina mari manje, tisinoda kuita ngetine mari. Apo munhu anenge atori nemari yakarotozwa bhajeti dzake. So panyaya yekupfekawo zvakanaka, so tiri kukurudzirana kuti vasikana kakunze uku ngatipfekeiwo mupfekero wakanaka. Usangopfeke ungati semunhu asiri kuziva zvaari kuita. Instead yekuti tizosvika, hatisi kuda kurasika patopiki yedu, tiri kutaura pamusoro pekupfuwirana handiti. So takupanana masolution. Isolution yatiri kupanana yekuti aiwa ka. Instead yekuti utsvagane nekuti ndoda kudyisa munhu handide. Kudyisa kukuru ka, kuita zvinoda umwe wako. Kudyisa kweupenyu hwese, kuita zvinodiwa nemurume wako, kuita zvinodiwa nemukadzi wako. Vakadzi mazuva ano havachatete, ndofunga mugore rino iri chete ka. Taita macases akawanda ipo pachane panapa taura nyaya dzemadzimai akawanda abatwa ane zvikomba. So tiri kudii? Hazvisisiri kusaidire varume chete. Varume kana maimbondimi makangwara munogona kutora vamwe madzimai ka. Vakadzi vangwarawo mazuva ano vakutorwawo nevarume. So kana usingade kuti mukadzi wako aende ka, mukoshese mukadzi iyeye. Ukamubata sechikorobho, ukamubata sechinhu chisina basa ka, iyeye mukadzi iyeye waunoti akatorwa nevamwe varume, akabatwa naanko vasina mukadzi, vasiri kuzviziva kuti mai ava vane murume. Kana kuti mukarambana ndikasangana naye ndikamunyenga mukadzi iyeye, ndikamuroora, ndikamuisa pamba, unomushaya iwe gore rinouya kuti ndimi kokusimba kudai wokuita sei. Aiwa, mukadzi wako anosimba,
but anosimba sei kana usingamupe hatisi kuti tenga chikafu chakawanda anoda peace of mind. Mwana wevanhu akaita peace of mind ka anoita imwe shape imwe yekuti unoshaya kuti shape yabva nekupi. Indakambozviona. Do you know kuti ndowanzoda kupa example musabatikana zvikuru ndowanzoda kupa example hangu inini yemudzimai wandakamborora. I don't have anything bad about it. Nyangwa ari panapa achiona ka handina dambudziko nazvo handiti. She was a wonderful person. She's a wonderful mother to my kids. Kusanzwanana vanhu vanongotadza kunzwanana zviite kuti munhu akashata izvozvo handiti. Ndinowana munhu vazukuru dzidzai kwandiri. Vazukuru vangu vane problem yekuti vakarambana anofamba achiudza vanhu munhu yanga asingaiteera ngaribhinya aiwa zvinzwaro unombotaurawo zvakanaka zvaitwawo nemumwe wako handiti. Inini mudzimai wandakaroora kandakamuroora iri waya kuonda shamhu vanhu vanomuziva kuti anga ari waya chaichayo kuonda oti aita ungati ari kuuya iye achienda kumashure kwakusingaonekwa ndeuku. But ndakazviudza kuti ndinodawo I told myself inini ndakati ndinodawo chimukadzi chine studback yakasara kumashure mbichana. Ndozvifambisa sei ndozviita sei ndakanatsamudza kuti mai mwana ka ini mai mwana ndoda kuti ndakaimudza ndoda kuti uitewo ngoro 69 kanze akatobvita hashi. Saka iwewe unoda vakadzi vane magaro wakaregere kungoenda kuna vakadzi vati adzikama ndiri kuda magaro pauri iwewe. Handinoti handisi kutaura zvinhu zvakashata ndiri kuda ako iwewe. Chichi mpaka akazvinzwisisa kuti okay ava baba vanotofarirawo zvakadai but pandiri. Ndobva ndatangawo kumupawo peace of mind. Mukadzi anoitiswawo zvaanenge achida kwete kuva chibaba pamba kuchikidzira munhu. Uchitengawo chikafu uchishanda uchisingangopopote. Munoziva kuti takanogara kuSouth Africa uko akadzoka kumba kwavo vanhu vekudunhu kwedu vanotoziva. Akadzoka kumba vanhu vakamushaya kumushaya vanhu vaimurasika murasika kuti ndimi mukadzi anochengetwa mukadzi anobatwa zvakanaka akasimba zvekuti akabva ndonga akabva uma 40 chakuti kgs kuenda unogara uma 68 iko. Wow. Umakachengeta zvakanaka. Aiwa kana nekapfekero chako inini inini test yehembe padzemadzimai ka ndinayo zvangu. Ndaitoenda mushopu kandaenda kuBotswana ndaenda kuSouth Africa kuMozambique I used to go taita zvemabhutiki ndaiva netest yehembe dzavakadzi. Ndaiti ndikadesigna umwe wangu apo kuti pfeka ichi nechichi aitizoti akabuda akafamba kurodhoko ndopaizobatwa maoko kana wafana ipapa pochine chachibhebhi chaputikira. So what am I saying? Ndiri kuti mukadzi ngaabatwe zvakanaka. Mukadzi wauinaye ega mubate zvakanaka muzukuru. Noti kuona mwana wamwanhu sechinhu chisina basa. Because ukasiyana naye iwewe uchatozobhoikana wese abatwa nevamwe tsano vanogona kubata mukadzi zvakanaka atova zvimwe zviri nani. Ndosaka inini nyangu mai vandaiva navo ka ndovashuvira zvakanaka. But kuti vazowana munhu anogona kuvati vabve pavanga vari vachinogara pavanga vazovaka munhu ega ndinomubata maoko kuti baba munini muri kubata basa sebasa pfuurire mberi nebasa property ndedzedu. Aiwa zvinowanika kupfuura sekuru kupfuura vakadziwo itaiwo pati yenyu. Ndosvosvo. Ya mupfuura sekuru handionese solution ini. Ngozi kupfuura munhu sekuru ka unonopiwa nezvimwe zvinhu zvinoita kuti murume wako asazoenda kubasa. Handidi kunyepa. Even ivo vasikana vacho vana sisi vembava ivava. Because ari kutsvaga mari ka akawana munhu waanofungidzira kuti ane mari akamupfuura akatanga kumutera munhu iye paanozoshaya mari ka anototanga kuti kutobhoyekana kuti uyu ari kunditeererechi akutondishayisa mufaro handiti maona uchata kwazvo. Saka iwewe ka ida munhu
ida munhu nezvaari. Kana muchinge makona anagadzirisanayi, kana muchinge matadza kugadzirisana, handitika beta kuseparata. Mumwe omboenda kumba kwaamai vake, mumwe omboenda kumba kwaamai vake. Iyi nhau yekuti ndogarira vana vangu kai ndoinowanzourayisa vakadzi vamwe nebp. Ndogarira vana vangu. Inini handimboona sesolution nekuti ndogarira vana vangu kuita nga usina maoko ekushanda, ukumirira kuti baba vasimba vachaya nemari kuti vandipe, wakutoita ngeiwe usina kana pfungwa dzinoshanda 5 senses. Ko murume wako akafa vana vako vachashandirwa nani? Tomboti Mwari atonga mutongero waanenge aita, anoshandirwa nani? Nyaya yekuenda kun'anga kai nekunonopiwa mushonga, inini sekuru especially kumba kwedu cheko ini kana pandakakurira baba vangu cheko havadi kuona mvura yemuteuro mumba. Vanoshedzera kuti pfungwa dzako dzada kuti uye nemuteuro mumba ndedzei. Isusu zvedu samazuva sevana vemazuva ano taakuzoitawo kuenda noti ndofanira kubviswa mhepo, ndofanira kuitwa izvi zvedzinza, mhepo dzedzinza dziri kunditeera zvakadai. But inini sekubaba vangu chechechedza kuti handidi kuona mvura yemuprofita muno, muri kuita zvekudini. Saka isusu taizoita zvemusikanzwa zvekuti toteerawo vamwe kumachechi kwekwe, toendawo kumachechi toya nawo. Iyo zvawakazopedza hawaused kuti ndozvevana vemazuva ano. But nyaya yekun'anga cheche nekuti unonopiwa zvinhu zvekuti upusise mwana waridzika, kuita mwana waridzi zeredzi sekuru, inini handizvida, handidi kunyepa. Kana munhu asisandide, let him go. Ende iwewe ita munhu upenyu hwako. Munhu kana asingachade nezvakoka musamanikidzire chinhu chinonzi rudoka. Inini ndakadzidza enzwai kavazukuru, dzidzai kubva kwandira. Dzidzai kubva kwandiri. Ini ndakarambwa nemukadzi, ndakambokudza here Emi muzukuru wangu. Ndini wani murume anomira pamberi pechita achiti akarambwa nemukadzi ende haisi secret. Amuna kutoti akafa here. Vamwe anenge afuririka sekuru. Sometimes hakusi kurambwa sekuru. Zvino vakadzi tinofuririka, handiti muri kuona? Tinofuririka especially kana taane kamari kadiri kufungidzira kuti inini ndiri kuwana $50 salary, murume wangu ari kuwana $20 salary, taakutova nge taamalevels akasiyana, handiti muri kuona? Ende ndikantaura yangu nyaya ini hamari ndaitova nayo, bhegi ndaitova naro zvokutoti murume anokwidza ndege, indakatorambwa ndatomukwidza ndege. Okay, it's a story for another day. Mari ndaiva nayo, handingati ndakarambwa nekuti ndandisina. Mamusina yakawanda fanika sei akazoona yamberi. Yes, zvinogona kudaro kuti kumberi kwakazoendwa. But what ndiri kuti kudini, ndiri kuti nati kompenyenyu ati aiwa yauya yakati sarerega nditore uyu. Yes, so ndiri kuti kudini, ndiri kuti varume vakadzi nevarume hazvityise kuti ukaona kuti mumwe wako zvaari kuita hazvisiri zvoka, kungomuudza kuti shamwari inini hapachisina nyaya yandakutorwa pasi. Wobuda modi museparate. Hazvityise mazuva ano. Ini ndakatombozviona, ndakatongoita hangu BP dzangu stress nekuti unenge wakainvesta a lot. Unoziva kuti mumarriage unenge wakainvesta a lot, pamwe unenge wakatombonorораwo, unenge mainvesta a lot of makore akawanda. Ndakaita BP ndikaita stress, but pazuva randakazopora zuva randakazoti ndapora ndaabho, ndakatanga zvigaya kuti saka ndaichemeko mazuva ayaya. Ondanga kusvoora futi but inini ndairwadziwa nei chaizvo. Chii chaindinetsa paipai? Handiti handina kunyanyorwadziwa nevakadzi. Vana, yes, ndaifunga kuti vana mainini twenyu kuti saka enda takutokudza tuvana twedu takaseparata kaizvo. Ndo imwe nyaya yandirwadza mulife mangu, zvinhu zvandasingatarisiri, but zvakandibatsira. Inzwaiko zvakandibatsira to understand anonzi a single mother. Do you know kuti kune vanhu vanotarisira ma single mothers pasi zvimwe zvinondisvota.
I myself, I like my single moms, my single mothers. I know what they go through. Munhu kana ari ega achikudza vana ari ega akarambwa akafesa chinonzi rejection life make indinomunzwisisa nekuti I've been there before. So pane vamwe varume vane system yekuti vakaona musingle mom vanobvaona ungati apa pakachipa ngatingosvika toita zvatinoda tobva tadi torowa pasi, of which it's not right. It's vamwe single mother, vamwe vanhu vanotofungidza kuti kana munhu ari single sekuru ango munhu anongotora vanhu vevanhu vasingatoziva kuti munhu andori nebrain dzinoshanda. Yes, so zvakandibatsira to understand my single parent, my single mom, my single dad. I don't judge and judge munhu zvachese. Why? Because of my experience, my own experience. Murikuona pandiro so ndiri kudii tiri kuti vazokuruka kana uchiona kuti zvanetsa mafamba mabatsirwa maenda veukama vazama kukubatsirai, vekuchechi kana muchienda kusvondo vazama nyaya yenyu yazamwa nemunhu wese. Kana zvaramba aiwa vakamboona navashayane munopatsanirana umwe upenyu hwake umwe upenyu hwake ondozonoona wakwauri kwenini ndaiziva here kuti ndine vazukuru more than 25,000 ndaizviziva ndaisingazive dai ndine mukadzi izvezvika ndisina mukana wekutomboya paYouTube ndichingonzi hakuna kuda kuonekewo, but izvezvika we have got a lot of views. I'm popular. Haisi secret, I'm now popular. Nekuda kwekuti ndakarambwa. Dai ndasina kurambwa. Pamwe dai ndisina kutomboinfluencer. Right now as we are here, ndotori nevanhu vandakatoinfluencawo mulife. Pamwe vanhu vandakatoinfluencawo mulife muupenyu hwavo. Vanototi angosei ndikabatsira zvakati. Mali? Hanzi kukika dati kuriyambudza sekurira kana kutora kilomita Yehova warikika Yehova wariteka hafu yekilo ratoyambuka sekuri hatichatombonekera pakati pedziva. Ndogara ndichizviudza izvozvo sekuti kuti munhu akangonditi kupfeke watondikika because pane kuti inini ndandichatozorova kilo ndakutozoti watonditeka hafu yekilo. Waona unenge watondifambisa watondiendesa mberi. So watondifambisa mamwera zvinhu asi zvokumanikidzana nemishonga especially rudo rwemishonga. Mumba usaite mushonga, musabatirane mishonga. Munhu ngaangokuda zviri natural. Kungodanana. Iko kudanana wazukuru dai maiziva kuti kusadanana kunorwadza kupfuura kudanana. Kutogara muchimarana mumba menyu munoshandisa mamuscles akawanda kupfuura kana mukagara muchifara. Uine umwe wako so nekabhebhi kako love ichingoflowa mumba menyu so. Ngoti vanhu vanotukana vanosvorana no hazvisi right wazukuru. Hazvisi right. Garai zvakanaka muri mudzimba dzenyu. Kurambana vacho sekuru. And it's not nice to be single. Zvinoshayisawo vana mufaro futi nekutukana. Kuva single kuri right but hazvisi right. Kuti baba akadhakwa amai vari kurohwa. Ava vanorova vanhu ava ndo vanhu vakazungaira manje. Munhu anorova mukadzi kuzungaireko. Chero mukadzi akaenda pamuromo ndiani asingazivi kuti vakadzi mune pamuromo. Vakadzi munombogona kutaura here dzimwe nguva. Pamwe pacho munongobhocha. Yes, anogona kutokudza mashoko engokurwadzisa chete but asingatorevesi. Asingatorevesi anogona kungokudzira mashoko kungokurwadzisa chete. Because iye chaanogona kutaura. So tiri kuti kudii mukadzi arohwe vazukuru kunze. Mukadzi aapirwe pama zvachese. Mukadzi arohwe nyange akanzi adii we don't atiite domestic violence mudzimba apiwe mbama mwana wevaridzi handiti
ukaona kuti zvanetsa kubuda, take a walk, go out, woenda kumagrosa wotenderera hasha dzako dzoserera wodzoka morara kana mukaona kuti hamusi kugona kutaura ipapo mangwana mai mwana nezuruka ngatisadaro taurirana mokumbirana rurengere mokumbirana asori umwe wangu paenda ngandatsamwa chakanditsamwisa iwewe inyaya yekuti wakati zvakati apaipaishuwa ndakakanganisa neniwo ndinoti sori finish imba yenyu yotonakidza. And do you know kuti zvinhu zvinoputsa dzimba ka zvinhu zvidiki diki zviombe hazviputse dzimba zviombe chazvo mambozvaona kuti dzimba ka ukafunga kuti makarambiranira nemurume waiva naye kana nemukadzi wanga naye ka sometimes unotofunga kuti patingarambirane kanhu kasina basa vanhu vanondorambana umwe neumwe kuenda kwake putsa imba chaiche. Vanhu vandakamboona inde munhu akabatirwa mukadzi wake akatorara neumwe murume, vanhu vakatoti imba yapera, imba yaparara, blazi wachona imba yapera. Munonyepa ndiye mukadzi anotodiwa zvisingaite akatobatwa achirarwa neumwe murume. Imba iputsi iye ega ndiye anozonyara kuti ko zvandakaita zviya murume wangu haana chaakandiita. What would the next thing chaanenge achifunga? Kazhinji munozotiza kaini munongozomuka musipa. Iye munhu sekuru akabatwa nemunhu muno. Iye sekuru munhu akabatwa nemunhu munhu akakunyararira ka kuti saka paunomuona pesa akanyarara unenge ufunga saka ari kufungei asi ari kuda asati zvaari kundigaira wega iwe une kapfungwa kanongokubata sokuti sei asina kundirova kangai sei asina kundibvunza haana kundibvunza sei kuti ndasvika wakadai wakochizviitirei. I think handiti muri kuona saka hakusi raiti kuti kuchita ndopanozouya mupfuwira paipai ndopakutsvaga munhu mupfuwira kuti murume wangu asandirove. I think ndo dzimwe area dzandakarambirwa idzo because I'm one person wekuti ndikatsamwa ndikatsamwa nditaure stere. Sometimes sekuru kutonyarara kwakanaka munhu wakatsamwa nyarara because wakataura sekuru ndomakubuda mashoko akawanda. But manje ndopandinonzi ndinobva ndatyisa manje unenge wangotyisa nditori nani sekuru but munhu iye munoziva kuti sekuru anotokufungai paanenge ari. Sekuru ndangariro dzinotombouya sekuru. Problem yandakaita ndeyekuti I announced chinhu indine problem yekuti munhu akaita x kubva kumashure kwese uku vazukuru kumashure kwese mulife mangu indakazodza kuti munhu akangoita x wangu mulife mangu tikadanana tikarambana kana watova x wangu zvatopera, there is no second chance. Zvatopera tikadanana tikarambana zvatopera. No problem yandakaita yekuti handina room yekutaurirana. Why? Because why inini ka chamboita kuti ndibude ndichienda ndanga ndatofunga kuti handichatode chaikaita kuti iwe ubude uchienda wakatogara pasi ukatocalculate kuti handichade zvachese munhu because dai waida waiti shamwari ka rega ndimboenda kumba kwedu ndinodzoka tete ndauya kumba kunomira musha. But kana ukabuda ukatoti nindabuda inini zvatovharana because nenda ane mubvunzo kuti wanga uri kupi hauchagona kuzvisanangura pesa apo wanga uchiti neunani hauchagona kuzvisanangura. So the best ndekuti ukarowa pasi
ini kana phone number dzaX handibate ke. Mune vana sekuru musazodaro. Ai ndo weakness yangu ipamundoda ndirutotsvaga uprofeta anondinamatirawo paarea iyoyo because haisi weakness makanyanyaita bitterness sistereki makaona ngeakushorai kuita ngemunhu makabatwa nenhau yekuti munhu wandakakwidza ndege ndakazomudaiso andishora pasi. aiwa handisi kutotaurira ava manje ndirutongotaurira kubva kumashure chaiko chaiko. Kuti une vamwe vanhu wakadanana navo pamwe muri kumakoleji kana kuti kuzvikoro muchishanda usati waroora. Kuti vamwe vachona munozoti mumafacebook vakuda kutaura newe kumhoresa kuti ndeipi handiti. I've got my own reasons. Inini tikarambana tikasiyana main reason yandozviitira ndeyekuti ndinenge ndichiti iwewe kwauri kokoka ndoda kuti unyengwe nevamwe vanhu uwane vanokuda zvakanaka wobva wapfuurira mberi nelife yako zvakanaka. I know as a man ndoita jealous ndikaona munhu ex wemukadzi wangu inini ndikamuona vakataura vese vakasekererana zvinondibaya pamwoyo. As a man ndinoita shanje. So ndiri kuavoida kuti ndikasataura newe iwewe ande ndikasataura newe ka ndiri kuti relationship yako kwauri kokoka inge iri right. Haunetsane nemurume wako wachakuroora. Ndiri kutoudza ichokwadi indina baby mama ka ndinomwe baby mama wangu wandinaye. She's a wonderful person. Wekutanga akandizvarira kamwana kangu kekutanga. She's a nice person. She's a wonderful person. Anditi but handitaure naye. Handife ndakataura naye. Why? Because handisi kuda kuti kana akazoroorwa kana kuti ane munhu waari kudanana naye handidi kuti vaone mafirimu vaone mavision avanenge vachiona vachindoona. Why should I disturb someone's marriage? Foni yangu inogona kukata sekuru. Nokuti at the end anozogona kufungidzira kuti iwe wakudanana naex wako. Manzwa. Regani gari ndakubudisa isakate. Foni yangu inogona kukata dhozi yapera moto. Alright, bye bye. Chionera uri kunze muzukuru wangu kuitira kuti kakata isakate uri pasho. Ko ini zvandava kutobudawo sekuru ndauda kuenda kumba kwangu hameno network inotinetsei. Alright, rega tibve tapedzisa show yachona. Rega tibve tatopedzisa show yacho. Right, panapa tina Spilisi na Spilile. And Spilile ari kuti zvoni the truth is ladies out there kuti tigare tiri safe, let's work, find something to do, uite tumari twako muchibetserana nemumwe wako mumba. Ngatishandei nesimba kuzopfuira its lack of wisdom and laziness. Mashoko makukutu ataurwa nemuzukuru wangu kuti hanzi madzimai ngatishande. Madzimai muri kukurudzirana kushanda. Ndizvozvo. Hanzi madzimai ngatishande. Kushanda ndo kwamuri kukurudzirwa. Kushanda. Kwete kugarira maoko uri kwauri koko uchingomirira kuti ndoda kuitirwa zvese. Ndopa kuzofunga pfungwa dzekupfuira. Ende munhu kana akangotanga nekuda kupfuira ndo panopitevera uroyi ipapo. Vatete Nubian Queen uyai ndaisa link pazasi apo. Ndaisa link uyai tete muzovhara. So ndo patiri kutaura zvoni shandai vanasikana vanoyanzvadzi dzangu hamusi zvirema mani. Zvirema chazvo zvikashanda wani. Iwo maoko nawo nemazita asingarwadzi. Ha. Chii nevazukuru vangu kasi? Chii? Naemi chii nevazukuru vangu vana venyu? Vamwe vanenge vandori nenungo kungokura vasina kuzvijaira. Alright. Yes. Kungokura muchiitiro kana kuti lese munokura muri mufamily kuti munoiswa vasikana mahousemaid pamba. Kana ndazoenda kwandaenda, especially those kids vanokura vaine mahousemaid mumba.
kwavanoenda kana asingashandi mwana iye sometimes anoita problem nekuti anga akajaira kuitirwa akagara everything ndinoitirwa ndakagara apa ndakugeza ndongosiya hembe pandakumurira ipapo ndipapo ndakuda tii sisi ndibikirei tii ndazororwa sisi vanosara pano havasi kuenda neni ndakuenda ndega kuya kwandiri kuenda uku haana mari yekuti akwanise kutora mamaidi vanondiitira basa ndapinda ndamo mumba muya handigoni kana kubika sadza kana tii chaiyo handigoni kubika tii chaiyo at the end mwana iye anoita problem. Chokwadi ipapo ngatishande inzwaika hanzvadzi dzangu kunzoko vana venyu musavabate semazaya ngaashandewo ari pamba ngaitewo majuti house chores ari pamba because kwaari chaenda ukuka munenge musisinaye rumwe rwatinoti rudo yotori poison kuvana vedu. Right, Tete Nubian Queens, Tete Spiwe, welcome to the show. Hello, yes, Rise. Hey, Murise. Hello. Hello, Tete. Murise. Mushe, Rise. Tiri right hedu, tiri kuona makwavata. Hanzvadzi yangu haasunzwa mushe man. Okay. Reading. Yes. Okay, sure. Get well soon, my sister. Porai nekukasika vatete, porai nekukasika. Vanoyanzwa dzenyu vari kuuya kuzorairwa memanje vanotoda kutoti munge muchimhanya muchidzingirira nawo. Ndanga ndichiteerera zvese hangu ndoenda zviro zvese zvanga achitaura yanga iri hurukuro yakanaka ine dzidziso mukati. Yeah, it was ndipana zvandotaura nhasi. All right. No, it's okay. So Toti I thought I was going to close, but kana pane munhu ane 1 or 2 questions maybe. All right. Yeah. Regaititi Tete mapese zvangu vachitaura and then kunzoko ngati kana tine ma-questions makasununguka kuti tisati tavhara tikawana ma-questions 1 or 2 at least sevanhu vaita 1 hour 45 minutes vachidzidza hapangazoshayiko ma-questions vazukuru vanditi kana usingakwanisa kupinda you can write it kuma-comments then ndoverenga toti Tete Spiwe na Tete Emi vopindura handiti votobatsirana vakomana mabva manyarara semusipo muchiona zvenyu mune muripo muchiona kuti okay. Muri kuti kudii mashoko enyu muri kutaura mashoko makuru Tete Emi rega nditi Tete Emi muri muzukuru wangu asi rega nditi Tete Emi nekuda kwemashoko tinongodzoka pamashoko edu makuru kungotsinhira zvatataura kuti kuenda kun'anga kuenda kumaprofita hauziwo mushonga wekuti timise imba ngatidzidze kupfugama tichinamata kuna Mwari kuti vatipe simba kuti tigone kukunda Satani tiri mukati medzimba dzatiri. Yes. Right. Right. Yes, I know most people want to pray. I always hear people saying pray. Yes, we pray. But fight for your rights, then you pray. Panoya chinzi Mwari anobatsira mwana anodi anozvibatsira. Fight for your rights, then don't forget to pray. If I'm saying fight for your rights, kuita zvinhu zvakanaka, kuzvininipisa, to be humble, to appreciate other people, to be yourself, don't exaggerate, be yourself, women, girls, be yourself, ladies.
Don't be somebody who is not you. Be authentic. Then don't worship somebody. See the person the way they are. Be independent as well. Kuitira kuti ukakwanisa kuzvibatsira iwewe mumwe wako anokwanisa kuona kuti no, this is the right person. Zvakawanda handisi kukwanisa kutaura pamwe pangu pari kundirwadza. Tinotenda nemashoko makuru tete. Ndikona mamwe manotsi andakambonyorera somebody kuti ndisinawe. Just be humble and listening. Listening is the best. Right. If we are in a relationship, the best thing to be in a good relationship is communication. But listening is the best. Taura zvishoma, terera. Mumwe wako taura kuti you are allowed to disagree. Disagree to agree. Agree to disagree. Agree to disagree. Because that's reality. People think, oh, a good relationship, you don't argue because you do. You do, but agree to disagree. Just the other day. All right. So zvatinoda kuita tete Emi chitipai shoko rekupedzisira mobva mabuda zvenyu. Aiwa, tinotenda. Kudzinonzi kudzidza hakuperi. Pandinenge ndabvumirwa pana anouya achiwedzerawo mamwe ndichitodzidza from there. Saka tanyatsa kunzwa kuti unofanirwa kudini kuva munhu akazvininipisa. Ngandiwe munhu anoteerera. Handiti ngandiwe munhu anoshanda nesimba. Ndisaizvitisa kuti ndinzi handibviri. Aiwa, ngatibvise ndibviri kana ndiri musikana kuti nini handinzwaro. Aiwa, tifane kuti tidaro. Upenyu hwenyu tikadaro hunotiremera. Yes, aiwa, tinotenda chokwadi. Thanks very much nekuva nesupa zuva ranhasi. Ndinotenda nemashoko makuru edzidziso amauya nawo. I hope and I believe kuti tinavo vasikana vechidiki, tinavo madzimai, vana mai vechidiki vari panapa, 1 or 2 vatobatsirwa nemashoko makuru amataura. Mwari wamasimba ose akuwedzerei basa kwenyu muitwe zvakanaka naShe pamwe nemhuri yenyu. Handiti tinotenda. Ndichazouyawo nguva inotiteerei ndine zvangu zvandiri kumbogadzirisa. Then I need you to help me kuti ndizoona ndichiadvertisa zvandiri kuda kuti ndizame kuti ndiite. Aiwa, pakanaka. Ndo platform yacho ndiyoyi. Hapana chakaipa, tinoshanda. Tinotenda. All right, thank you. Good night. All right, bye bye. Right, tinoda kutenda vazukuru nebasa ratati naro panapa. Handiti ndichida kutenda ndoda kuti nditende vese vapinda mustudio. DJ Tsano, thank you very much for coming. Umwe munhu auya ndiani? Ndoda kutenda Regi nemudzimai wake. Thank you so much nesupport. Thank you very much nekuuya tichitaura tichipinda mustudio nekushare nehama neshamwari. Handiti ndichida kutenda Nubian Queen. Thank you very much for coming. Hanzvadzi yangu. Handiti let's just pray for her. She's not feeling well. Ndofunga mavanzwa achitaura kuti she's bedridden. Handiti but she's a wonderful person. Bvunzai vanotaura nawo. She's a wonderful person. So let's just pray for her. She's one of us. Hanzi neshoko raMwari kana imwe part yenhengo yemwiri wedu isinganzwe zvakanaka, mwiri wese haunzwe zvakanaka. Handiti so she's part of us. She's part of the body this family, Saint TV family, Saint family. So unongonawo mashoko mairi matatu ekungovanamatirira kuti Mwari avaitire zvakanaka, especially with their wisdom, with their words of wisdom anotibatsira. Munoona vanotogara vane manotes kureva kuti she's ready to teach.
anytime handiti nhasi tachifanira kutoti tatine show yatakaronga kuti tinge tinoita navo but mundofunga mangozviona kuti havasi kunzwa zvakanaka tichazoita show yachona pamberi. She's a fighter, I know her, she's a fighter, she will be okay, but ngativanamatire. Also ndichida kutenda Swema, muzukuru wangu Swema maita thank you very much Mai Masimba thank you so much ne support nekuuya mustudio muchizodzidzisawo nekuzoyambirana handiti thank you so much neyo unwavering support. May the good Lord bless you muzukuru wangu kumabasa nemhuri ngavachengetwe nekurwirwa naMwari zvinhu zviendeke kwamuri kwese handiti ndichida kutenda vanhu vese vazukuru vangu mese makawandisa muri panapa thank you very much nekusupporta Saint TV thank you very much nekusupporta Saint TV chingopfuurai mberi vazukuru let's share mazuva ano vanhu havasi kunyanyoona stereki so ngatishare nehama neshamwari let's share navo about our channel yedu yegossip Zimceleb Gossip handiti yatinenge tichitandadzana nekudzidzisana saizvozvo zvatiri kuita pamalive stream edu tinerepota tichidzidzisana zvinhu zvichitofamba zvakanaka zvichitoendeka. Ndinoda kutendai vazukuru nerudo rwenyu rwamunotipa isu Saint TV, the face of Saint TV, Saint Family handiti channel ino indogara nichitaura kuti this is not my channel, this is our channel. Haisi yangu channel, haisi yangu vazukuru. Ini ndine channel yangu yandakatanga inonzi Saint Trending TV. Hande tinosupportawo kuchannel yasekuru inonzi Saint Trending TV. Haisati yatombowakana ne1000 ndofunga ne 700 and something. So please vazukuru ndisupportewo vanoda kusupporta angu Saint let's go and subscribe ikoko nekushare nevamwe. That is my channel. But this one here ichannel yenyu vazukuru. So Mwari wamasimba ose akuitire zvakanaka mudanane mudzimba dzenyu vazukuru marelationships enyu musanyeperana handiti dananai nemoyo wese mudanane mupanane rudo rwuzere kuitira kuti zvinhu zvinge zvinofamba zvakadi zvinofamba zvakanaka. Tinokutendai vazukuru hande tinofollowa vazukuru ndikangowana vanhu 5 chete 5 vanongonofollowa kuInstagram ndinofara zvisingaiti. Regai ndingokutendai Instagram account yedu munongononyora kuti Saint TV official handiti haisati yakura. I think ine 5 vanhu vakafollowa 300 and something. So let's go tingopindawo mu1000 futi ikoko tinozikanwa nema1000 nekuda kwekuuwandu hwedu. This family is a big family and I know we can do it handiti. We are one of the biggest and best gossip channel in Zimbabwe, so we are unstoppable. Let's go and like our Facebook page at Saint TV handiti. Let's just go and like and follow. Ikoko tinoisa futi my videos time and again, so let's go and like and follow. Also tine group redu pa Facebook rakanzi Saint T akanzi Uncle Saint ande tinongojoinawo group iroro. So manero anhasi ndinoda kutendai ndichiti thank you very much kudzidzisana kwese. Ngatisaite zvemushonga wazukuru. Mushonga mukuru rudo ndo mushonga mukuru. Ida umwe wako nekuitawo zvinodiwa neumwe wako kuitira umwe wako newewo nekugonawo kuappreciate zviri kuitwa nemwana wevamwe. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Kuna umwe ndindega sekuru handiti. Mukangonzwa vanenge vakuuya vachida kuzviti sekuru ka vabatemo wawinze pano padare. Tichibva tati much love.